vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post my own story as hidden identity. Inini ndiri mudzimai ane makore 42 years ekuberekwa. Mukoma, I am someone that has a passion for beauty. Ndakati ndasvikawo muno munyika mandiri kuraramira ndiri munyika mevatorwa. Ndakabva ndazotanga kuita zvemasalon as well as a small boutique plus I have a massage parlor. So mukoma, uku kunhu kwekuti kunouya vanhu vaya vatingangoti they are high profile people, vanhu vekuti vanobhadhara, but dambudziko rakazoitika nderekuti as soon as nda open up these facilities of mine, ndakabva ndazonzwirwa godo nemuneighbor wangu. Iye akabva azo open now her own saloon, and some of my customers they started drifting away towards her. Munongozivawo kuti varungu nguva zhinji vanokwanisa kungouyawo kubusiness rako out of desperation, but kana kuine imwe choice yekuti kunenge kuine company inenge ichiranwa nevarungu zvekare pachishandwa nevarungu they tend to drift to that place than your own place. So ndo zvakabva zvazotanga kuitika. Uyu muneighbor wangu uyu murungu, then akabva azotangawo her own massage place as well as a saloon. Saka varungu avo vaimbopota vachiuya vachiitwa mastyling ku saloon kwangu vainge vava kungoenda panext door. It was the most painful period of my life. Apa pamba apa ndainge ndichingorenta the whole house each and every month. Paidiwa mari yainge yakawanda, at least close to 13,000 rands yandaibhadharapo pamba apa panguva yandainge ndisati ndazovawo nemaproperties angu. So ndakazoti zvino ndava kuthreatenewa with an eviction apa this place that I was at kumasuburb. Hakuna vanhu vanospenda mari sevanhu hakuna vanhu vanospenderana mari nevakadzi vekumaSuburbs. They are always in search of something that can make them to look more classy. Saka ndainge ndichitoziva kutoti panzvimbo apa kana ndikangogara ndabvapo kana ndikaenda town muCBD, these high profile people they will never come there because vanongoda zvimwe zvinhu zvinenge zvine a level of secrecy mukati. Mukomanashi ndakabva ndati zano ndoita sei? Ndakabva ndati regedzai ndimbodzokera kumba. So my plan was that pandinodzokera kumba ndaida kuti ndinge ndichiendawo kubhindura, kuti ndinonamata kubhindura ikoko, nekuti ndo zvandaingoziva kuti vabereki vangu ndo zvavakangokura vachiita, kuti kana upenyu hwaoma vaingoenda kubhindura ikoko vononamata, then kana vadzoka paya zveshuwa taitoona kutoti mamiracles ainge ava kutoitika. Kunyangwe inini mukoma ndakatombosvika pakushayirwa mari yekuyunivhesiti, but mama nababa vakangobuda somumba. Pavakazodzoka ndipo pavakabva vazotiudza kuti tiri kubva kubhindura. The next day baba vachitofamba vachienda kubasa, ndipo pavakabva vazomirirwa noumwewo murume. He was just a random person. Mukuzonotaura baba pavainge vachingochema nenhamo dzavo, then murume uya ndipo paakabva azobvunza baba kuti how much was it going to cost me for my university fees. Baba vakabva vataura, murume uya akabva azopa baba mari yacho, but murume uyu hatina kana kuzombomuona zvekare because akatopa baba vangu address, but address iyi kuzonosvika ivo baba ndichizovachekeresa vainge vachingogara vakangoisa mubhaibheri mavo, because this address mukoma takatoenda kuKenani uko and it was non-existent. Ndinorangarira kuti nababa takazotosvika pakutopaka motikari tikabva tatanga kufamba door by door tichida kungobvunza kuti nhai house number iyi tinoiwana kopi, but the street as well as the house number it was non-existent. Saka ivo baba vainge vachingoti ingirozi yangu yakatumwa naMwari, but it is very unfortunate when I was now chasing after wealth. Baba vangu vakabva vazonzi ndivo vaifanira kuti vange vachizotanga kufa because ivo ndivo muvambi wedzinza rangu. Saka ndivo vaifanira kuti
vange vachizondichengetedza pose apo pandinenge ndava kuzoenderera mberi ndichichekeresa, nekuti munhu wandaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa next vainge vari amai vangu. Saka ndakabva ndazonzi shungu dzaamai vangu dzinofanira kuti dzinge dzichizokamurwa nababa vangu avo vandinenge ndatogara ndachekeresa kudhara. Mukoma ndakati ndadzokerako kumba kudaro ndakaenda kubhindura kuya, but I came back disappointed. Hamenewo kuti why Mwari vakasarudza kusapindura minamato yangu, but I remember that I went there ndakafasta and I was crying like no man's business ndichiti Mwari, my small business that I started in South Africa, that business I do not want it to go down, because ndipo pandakatotarisa Mwari, and I have invested in that business and I have invested a lot of money in that business. Takachema mukoma kusvika ndega ndanzwa kuti even if I cry anymore it is not going to change anything. Mwari varamba kundibatsira, varamba, I cannot force him. I came out of that mountain feeling very depressed. Apa chakandirwadza ndechikuti tirimo mugomo muya vamwe vaitoti vakanamata kudai, so waibva watonzwa vamwe vachitoti indeed they have seen a miracle. Vamwe ndo vaitoreceive mafone calls vachitokudzwa kuti hama dzavo dzainge dziri kuzvipatara dzinenge dzatopora. Vamwewo ndivo vaitoreceive mavisions tirimo mugomo muya, but inini I got nothing. I went there with a pure heart. I was not yet evil mukoma. At that time I was still waiting for Mr. Right. I had not yet started sleeping with any man. I was keeping myself, but Mwari ameno kuti criteria yavo yavanoshandisa apo pavanenge vachibatsira vanhu vanoshandisa criteria yakaita sei. I guess that I didn't suit that criteria at that time. Maybe now that I am evil, maybe I suit that criteria, I don't know. So mukoma ndakazoti ndabva kuya ndikabva ndati izvi hazvisi zvangu, ndegedzai ndingozvisira kuvabereki vangu ndokubva ndazamawo izvo zvandainge ndichifungidzira kuti zvinokwanisa kundibatsira. Mukoma nashi mukunodzungaira ndichingotendereka ndiriko kubhindura ikoko, ndipo pandakabva ndazongokaruka ndasvika pamba pevamwe gogo ava ndakataura navo vakabva vandibvunza kuti ko ndainge ndichibvepi, ndikabva ndavaudza. Vakabva vati zvino ndainge ndichitsvakeiko mubhindura, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndakauya kuno kuzonamata, mugomo umo ndimo matinonamatira. Saka gogo vaya mukuzonotaura neni vakabva vazonditi inini zvinhu izvo zvandainge ndichikumbira kuna Musikavanhu zvinhu zvekuti zvinonetsa uye zvinotora nguva. Ndikabva ndati nhai gogo, saka vadzimu vacho ava kana variko havasi kuona here kuti shopu yangu iyo yandakasiya kuSouth Africa yava kutoda kutovharwa? Then gogo vaya vakabva vati zvino vadzimu ivo matauriro avo akatosiyana nematauriro atinoita isusu. Zvinotoda kuti utange watosuma kwavari obva wavazivisa kuti izvi ndo zvauri kuchema nazvo kuti vakwanise kukupindura. Ndikabva ndati gogo inini handina kana chandinomboziva. Then gogo vaya vakabva vati it is fine, ndichazama kuti ndinge ndichikubatsira mukoma. Gogo vaya vakabva vazotanga kundibatsira, vachinondibatsira mukoma zveshuwa. Ndakabva ndatanga kutonzwa mavoices ainge achitaura neni, mavoices evadzimu. Kubva ipapo mukoma nashi ndakazongoramba ndiri in communication navo gogo ava kudzamara ndichizodzoka kuno kuSouth Africa. Vaitoti paya kana paine matare awo anenge achida kuitwa, inini ndaibva ndavatumidzira mari gogo ava, then ivo vaibva vazondiitira matare aya. Gogo vakabva vazoti muzukuru uri kufanira kuti unge uchidzoka kuno very urgent. Panguva yacho iyoyo business rangu rakamboita sekunge rainge ratisimukirei zvekuti painge pava kutoya maclients, but out of nowhere mukoma ndakangotanga kungoita mimwe minyama because pane varungu vaviri vakashaya mafoni avo pamapremises angu. Mafoni awa akangonyangarika, asi chakandinetsa ndechekuti ndakazoti ndadzokera kumba mukoma mishonga zveshuwa iriko, ndakabva ndazoona mafoni awa ainge arimo mudare mavo gogo ava. Ndakavabvunza kuti naimi koma iPhone awa ingawani ndiwo ainge achitsvakiwa nevarungu ende vainge vachiiziva nyaya iyi. Gogo vaya vakabva vati ndo zvandakudanira kuno muzukuru zvekare, ndakudana kuti tinge tichidiscussa about urwere uhwo wakomba because baba vangu vainge vachirwara. Gogo vaya vakabva vandiudza kuti baba vangu vainge vasarirwa nemwedzi mishomanana ende kana
kuri kunzi baba vangu vakazoshaika, inini ndisina kupedzisa mhiko idzi, zvinoreva kuti ndaizoitirwa dzimwe mhiko nedzimwe n'anga dzekuti mhiko idzodzo mangwana dzinokwanisa kuzondipandukira. Saka vakabva vati tinofanira kuti tinge tichiita zvinhu zvedu nekukasika kuitira kuti mune ramangwana kana ndazoita mhiko idzi dzekudeura ropa kuti mabhizinesis angu ange achibudirira, baba vangu ndivo vanenge vachizorwidzana nemweya iya yevafi inenge yava kundimukira nekuti ivo baba ndakabva mavari. Saka vanenge vachitoda kutochengetedzawo ropa ravo. Mukoma Nashi ndikabva ndati kuna gogo vaya, saka muri kuda kuti ndinge ndichidii naigogo? Ndipa plastic bag, vakandipa chimwe chiplastic bag zvekare nechimwe chidhori. Vakabva vati chidhori ichi chingochiona sababa vako. Vakabva vati ndikuda kuti unge uchisa chidhori ichi muplastic bag. Kana waisa chidhori ichi muplastic bag, obva wasunga, wazvinzwa. Ende kana wasunga, chitsvaka nzvimbo yekuti unoenda kunochirasa musango, sezvo tainge tiri padhuze nepamwe pakachikomo. Ndakati ndasunga plastic bag riya, ndokubva ndaenda mukachikomo kaya, ndikabva ndanokanda chiplastic bag chiya. Pandakadzoka Mukoma Nashi, gogo vakabva vati chimhanya kumusha nekuti kumba uko ndikuona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Ndakabva ndamhanya mukoma ndichidzokera kumba. Ndiri munzira ndipo pandakabva ndazotumidzirwa meseji nasekuru hanzvadzi yaamai. Vakangoti, nhai muzukuru, ko uripiko? Toda kuti unge uchiuya kuno. Ndega ndakabva ndatoziva kuti there was something that was wrong. Ndakafonera sekuru ndikabva ndati, nhai sekuru, ko chii chiri kuitika ikoko? Sekuru vakabva vatotanga kutoita majokisi neni vachiti, muzukuru wangu unozviziva kuti ndinokuda iwe. Ndega ndakabva ndatoziva kutoti baba vainge vashaika. Ndichingonosvika kumba ndokubva ndatongoona vanhu vachitongochema vakaungana pamba. Ndikabva ndatongoziva kuti it was over. Ndainge ndachekeresa baba vangu. Saka baba vachizonofa. Saka baba vangu ava chakaitika ndechekuti pavakazoonekwa vafa, hanzi pane chainge chakaisa pilo mumusoro mavo. Baba vangu vakaita zvekufa vachiita zvekusafoketewa, asi chinhu ichi mukoma hachina kuwanikwa kana munhu uyu haana kuzivikanwa kuti iye ainge ari ani. Mukoma, zvinhu izvi zvinhu zvekuti zvakanetsa munhu wose. Soon after baba vashaika, hama dzaamai dzakabva dzasuggesta kuti mukwasha uyu, mukwasha wedu ashaika, tadii tambozama kuti tinge tichibatsirana nemi. Tinoziva kuti kwatiri mutorwa, but tadii tangoita zvine chivanhu mukati kuti tizive kuti chii chamuuraya. But hama dzekwababa idzowo maPentecostal vakabva vati ivo havaiti zvose izvozvo. Baba ndokubva vatongovigwa paya, nyaya yacho ikabva yarova. Baba vangu vakati vashaika, gogo vaya vakabva vazoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba kwavo kuti tipedzise mhiko dzacho idzodzo. Ndakazoti ndadzokerako kumba kwavo gogo ava, ndikabva ndazopiwa mamira maviri. Mamira awa ari maviri mukoma atongori very normal, semamira anotongotengeswawo mumashops aya anochengetedzwa nevanhukadzi mumabedrooms mavo. Saka rimwe racho ndakanzi at all the times rinofanira kugara riri panzvimbo pekuti panenge paine rima, no matter what light harifaniri kuti ringe richizosvikapo. Then rimwe racho ndiro randakanzi rinofanira kungogara mukona. Saka mukona imomo each and every night ndimo mandinoenda ndobva ndanopfugama ndakapfugamira mira iri ndichiombera. Mumipendero maro umu mune mimwe micheka mitsvuku nemicheka yeyelo, ndo madhizainirwo acho iwawo arakaitwa. Pose pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzangu, mukoma, ndine banga iro randakapiwa. Saka ndakapfugama kudaro ndinobata banga, but handibate banga nekuhandle, ndinobata blade racho riya kusvika ndazvicheka mumaoko, because ndinenge ndichiita zvekusqueeza maoko angu kusvika blade riya randicheka. Ini ndinobva ndakambaira, ndobva ndaenda pamira riya, ndobva ndatanga kudonhedzera ropa rangu pamira iroro ndichitaura zita remunhu uyo wandinenge ndichida kuti ange achizofa pachinzvimbo changu. Ndo zvandakaita mushure mekunge baba vashaika. Saka nguva yekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizotorwa nenguva nekuda kwemhiko dzangu dzandakaita, ndakabva ndaenda paya, ndikabva ndapfugama, ndikabva ndatanga kutaura zita raamai vangu. Apa
ndakanga ndichidonhedzera madrops eblood eropa rangu pamira iroro. Amai vakabva vazoshayika. Mukomanashi nekufambawo kwenguva zvinhu izvi ndakazotoona kuti kunyange ukazvigonera sei but zvinozotongotsvaka nzira dzekuti unge uchikanganisa mhiko, ende mhiko dzacho kuti nditi ndakadzikanganisa ndinotoshaya kuti pandakaudzwa kuti wakanganisa mhiko ndepapi pacho, because gogo ava vainge vasina kumbondiudza kuti mari yangu handaifanira kuti ndinge ndichizobatsira veukama. Saka pane rimwe gore iro randakakumbirwa mari noumwe muzukuru aiva nemwana wake ainge achinyora O level. Saka ndakangoti ndichingonobva mukumutumidzira mari ndava kudzokera kumba ndikabva ndatoona kutoti kubackseat kwangu kwainge kwakagara varume vaviri. Varume ava mukoma zvivarume zvinenge zvakaita zvipfupi but ndebvu manje zvinenge zviine mazindebvu. Zvivarume izvi ndo zvakazoti izvo kubva musi iwoyo zvinenge zvichindichinjanisa zvichirara neni. Ndakabva ndaramba. Gogo vaya ndakabva ndataura navo vakabva vati muzukuru chingogamuchira nekuti wakatadza mhiko dzako, kuchengetedza mhiko dzako. Ndikati ndaifanira kuita sei? Ivo vakabva vati waifanira kutanga waenda ukanopfugama pamberi pemira obva wazoudza iro glazi rako kuti wafunga kubatsira weukama. Mari iyi inofanira kuzounza matambudziko, urwere neminyama muupenyu meuyo waunenge wagamuchidza mari iyoyo. Saka zvose izvo zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika kune mwana wemuzukuru wandainge ndichida kubatsira. Saka zvainge zvava kufanira kuti zvinge zvichiitika kwandiri. Ipapo aifanira kuti ange achizova munhu wekuti muupenyu hwake hwose haakwanise kuzova haakwanise kuzova a married woman anenge achingorarwa nezvidhoma izvozvo. Saka zvainge zvava kuti iwewe kubva nhasi ndiwe wava mukadzi wedu. Saka kubva gore iroro kusvika pari zvino mukomanashi ndinorara ndakagara pasofa ndakamirira nguva dzemhiko dzangu. Zvidhoma izvi handidi kuti ndinge ndichirarwa nazvo each and every night. Mubedroom mangu mune kamwe kasofa ako kandinoenda ndobva ndanogarapo. Ndinenge nditori nejira rangu ndakangomirira nguva uku ndinenge ndakabata banga rangu riya. Ndinenge ndiine kamwe kahari kandinenge ndiinako. Saka zvidhoma izvi ndakabva ndazonzi nagogo vaya kana ndisingadi kuti zvinge zvichindirara ndinozvimirira paya pazvinenge zvapinda mumba ndobva ndabaya chihari chiya chandakapiwa nagogo vaya, then zvinobva zvazotiza. Kubva gore iroro kusvika muzuva ranhasi mukoma ndinorara ndakagara pasofa. Handichatozivi kuti zvinofila sei kurarawo pamubhedha, yet ndiri munhu ane mari dzinotyisa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinorara ndakagara pasofa. Apa hanzi ndine mari inotyisa, asi handitogone kurara pamubhedha nekuti ndikarara pamubhedha zvidhoma izvi zvinenge zvava kuda kundirepa. Hei, zvakangoma hazvo vedu we.